uko kuri munhu andinambrera uko kukuru musoro kundo kune magrosa ekukuku ekuno kuchabhili. Saka ndadero ndobva ndasvaka zvimazepe zvedu arori rwizi rwese rwokuno kuchabhili shoti yanga ndambotonhorerwa ndiri munyika ndandatsva ndanyara nekwatiri kugara ka ii kana. Saka iri zisecho redu tikati kuna pingwande timbonotsvaka kuti ngawanyei magrosa uko ukira tinonochajisa edu kuna na pakliniki ndoba tinonochajisa mafoni ndichitsvaka zisimbi rangu roriya kuti ipapa tari titomboronga kuti titsvaka anosurungura so that ini nditomboinda kuri kwarare ndoenda napingo tongosacrifice because rinorema zisimbiro. I remember vana vazhopa vakambobatsirana pandaiti ndakambobatsirwa nemurungu kugadzisa mota tichienda kumasoro. Saka ndoda kuti nditoperekedzwa ndofa kuva maneshoka guys. Saka ipapa tatangoti tikatsvaga iye unoribvisa zisimbi riya mapicture vanhu vachinge vachimavhunza ndamaisa mavhidhiyo mamwe ndochimbofamba ndichimbotarisa mamwe maprice because munhu akandiudza kuti awana complete set mari yakataura I feel like yakawandisa $300 inini hangu pari zvino 300 iyo handina. Saka ndambofunga kuti ndimboinda kwandombofunga kumakabreak andakamboona last time pandaitsvaga engine gearbox mounting because gearbox mounting nechimota ichocho mumashopu takarishayiwa tikatozodharekura una mwana akati ndai kumawarehouse kuna vanhu vanoita zvekubreka. Saka Washington ndambomubata it seems as if Washington ari busy kundibatsira anenge achida but ane project yake yaari kuita guys for the people kuti ini ndimukanganise futi project yazviti. Saka ini ndichatoenda ndamborya mathings angu ndichatoenda apa mvurawo yakainda kungwa tinombotsvakawo patine rwendo rwokuzoenda kuchimugojo ayanga tinakaja kadawo tinapingo tombotora zvinhu nesefi mumota nditi yangu kaini kuti vana vanditakapa yavo nditakatenga yangu doko chidiki because tinofamba sei tichiri papo guys kunonetsa transport kuchinetsa transport zvinoreva kuti tinofanira kumukana 3 am kuti tibate zvimota zvinoenda kuBedbridge. Tadero tinotsvaga mabhazi anoti Harare. I will be with you in this journey muchiona kuti sure tiri kufamba zvokwadi ndazvina kumira kwazvo. That's part of my job anyway. This is my dream yangu zvoda kuita sekuti kuresvika. Oh my god ndine guwa guys for the people. So guys nanje ndine guwa phone yangu ine problem yekuita overheat because of the temperatures ndaba up. Saka apa nandichimboudzwawo feedback was like I said yesterday baba uyu vakauya BaNeffy vakauya kwana ndini vanga vabvawo vachifamba napingo abva kunochasisa chifoni. Yesterday I wasn't feeling well. Flu yangu yakandirova. So pavakauya vakanditaura nyaya yemadhonga avo kuti vakatanga vanditaura kuti madhonga angu animasunga everyday. Vakandibvunza futi kuti haasi kufura. Maexcuse avaingondipa SAY ndikamunhu achida kuti maexcuse ndozviona. Definitely I'm a grown up person. So ndobva ndangoita walk away. Ndata walk away vakasara vakazoudzawo pingo kuti ndakatsvaka hunhu dzakati. Inini what's confusing me is munguva inoyi handiti pari kuitwa zvinhu zvevana vavo ivo vari kufokasawo nekwavo kuti zvitina zvafunga zvavakanga vakaronga kare zvipiswe which is good. Hatingavarambidzwi kuita izvozvo izvo but zvaclasha right now neprogram yatiri kuita. Then vadero vakatanga kundodza kuti madhonga ndiri kushandisa hasi angu ndemwe zvikazodii nezuro manheru tikambopinza bhizi uyu nepa tikati now isvoti ane 3 weeks tichikudza kuti uda honi panapa but iwo hausi kuti akati ndeti bhizi plus baba wakawandirwa nebasa. Zviro wese vakaswera vachiita basa
ndofunga rokumba kwababa wako kunyowani kwauda kuzonovaka uko. Saka izvi tiri pamakwikwi ekukweverana navo. Asi kana handizivi mashemarenzi toita sei pakadai. Because ndazonzwa kuti nhasi vazombonoona someone vangu ndada ngokuona asi vanga vangoudzwa kuti tazvakaita huni hanzi vakati inini ndichamboisa huni kuhovheni yangu yezvidhina zvangu zvandakafura makare kare handimozviona bhizo mvura yari nayo. Now isusu kwedu zvidhina zviya zviya zvese zve2 rooms mabedroom edu zvakuoma zvoda kuti zviita sei zviswe huni zvipisiwe. Ndo patapa pane wari yemunhu wese kuti ko huni toita sei so that zvidhina zvigare zvatsva mvura isati yanaya because vari kuti hanzi maybe musi wa19 October mvura inoita sei inotanga kunaya. Hamuzvuna zvikanzi ndikanama ndochizotanga kuita huni dzekupi kufokasa nezvekuvana. Alright, ndatoti kune munhu wacho wadi kubva waudza nenyaya yemabirthday because ndakaona mukuru wavo wemasabhuku ndakavati kusora dzuro ko nhau yemabirthday ivo vakati ndakangomirira BaNeffy tina nhasi nenhau yemabirthday. Amozviona ini vanhavo vabvunza because ukazoramba uchindira futi munhu mberi zvoita sekuti kumuona kunge haafungi satomupa leeway yake kana azoramba akanyara tochibvunza kuti ko haufa bandu mupano ya ndakanyaraka huni dzodiwa dzekupisa zvitina dzepamba dzodiwa mabirthday ari kudiwa right now. Saka ndazongonzwa kuti ivo BaNeffy vataurawo muromo wokuti hamuna here mari yamuchandipawo kuti ndiitewo zvibasa izvi. Guys, I'm shocked and surprised at the same time. How can we pay you kuita zvinhu zvevana wako watiri kuitira for free? Ukutengegwa sementi kuti vana vako vagare kwete kuti iwe hako vana vako. You want us to pay you on what grounds? Ndochidzoka panhau kuti yakatangira papi. And I want to address this and ndo pakareshika everything. Pane video ndakaita ndichiti pane group rakauya negrocery nehembe dzevana nematoilets. Ndanambofunga kuti regandisana nazvo but ndo pakaita big error. Because already now if you want to ask the community to help us, pakutonetsa. They want us to pay them. Because this group rakauya I wasn't there in the background. Ndanambobuda for like a day. Vakauya uri usiku. Vakabva vasiya mari in front of hama dzevana vatsukisa vakati ngadzibhadhare mari iyi 850 rands ngaibhadhare munhu wechi ari kuita anozoita tsvagai munhu anochera gomba nekuti BaNeffy vakawandikwa nebasa. Guys, imagine this information iri kutaurwa pamberi pehama dzevana vevana ava. Isu tikuda kuti vatibatsire already because it's 850 rands yasvika kupi kufamily. Vatofamira vatotsvaga kudhara munhu anofanira kuchera gomba. Saka mupfungwa mavo vakuto inivo vanenge havachahwisisi kuti inini handina mari yekubhadhara vanhu kuti vaite basa. Tadzokera futi kwachireya kuya kwataitambura kuti munhu titsvagire mari yekubhadhara ngoro. Because I remember my group wakauya pepe pakataurwa kunzi BaNeffy vakati ngavamboita vachitsvakawo vanhu vanobhadharwa ngoro dzavo kuti vauye nezvinhu uku because madhonga angu aneta. Moiona nhau yatasangana nayo manje. So inini I don't know guys, zimwe nguva unogona mboti ndika-addressa this issue zvezvakuita sekuti ndaresha but stage yatakuinda I'm seeing tichizotambura sezvatakazoita kwachireya nenhau yemari. Because already nhasi kutaura as I'm speaking ndatozviudzwa nhasi kuBaNeffy tovabvunza kuti hamuna here mari yamuchandipawo pakuita basa iri. Why? Because pane mari yakaupuhwa yakatambidziwa munhu in front of hama dzana BaNeffy kunzi iyi 850 ndiye anochera gomba. This group of people guys they did not consult me before they did this thing chavakaita. Saka inini manje iyo vari group ravo vakasiya mari pamberi pevanhu ini ndisipo. Now I'm stuck. Ndakufanira kutanga kudzoka futi ini kumashemarienzi kuti mvura tokumbira kuti mubhadhare mvura because vakati vari kutofunga kuti pamwe inini ndine mari yandiri kupiwa kuti ndibhadhare zvinhu zvinofanira kuitwa paproject. Ndo stage yatatova and I'm not gonna hide this because inini handifaniri kuzoita sekuti ndiri kuda kuvanza zvimwe zvinhu. Ndo pari kubvira root cause. That 850 takambenge tati because takambenge taadhira kati no isu kazhinji kwacho ndikana pakadai hatikwanisi kuti tibhadhare kuti family tokubhadhara mari kuti tibatsire. Doesn't make sense.
but ndokwazvave. Saka ina handizivo imi mucomment section vachimarienzi ndodiniwo ndozvavapo. Kana yo BaNeffy ati ndovakaona kuti kuti vanhu nazviite kuda vaenda kune munhu akapiwa mari wacho wakati unoti ndiye ane mari kusaka it means kuti ari kufanira kunipa mari iyoyo 850 rands. We are stuck. 850 rands haina kuya nini, yakauya negroup of people vakauya vachisiya zvinhu ndisipo. Ndoya vari kutevera mupfungwa mangu ndoya kuti because vabvunzirei kuti hamuna mari yavari kundipa here. Hamozviona manje. My issue now is ko kucheregwa mvura mari ichaita sei? Ndodzokera kumashemariyeni because already ari kuti mari iripo. Ko kucheregwa kutsvagirwa jecha, ko pitisend, ko zvakati. Saka mozviona manje kuti sometimes muri a group of people vari kuronga zvinhu kuti muassiste ka. It's good to also consult me kuti achokwadi pamberi paMwari ka. Zvinonzoti inini ndinda kusafa ndiri paground. Hatina mvura right now. Takati cherai riverside vanondipa mareasons, cherai pitisend vanondipa mareasons because nhasi ndopawazoibvunza. Ini ndandichibvunza kubva kare pese apa. Nhasi ndopawaibvunza kuti inini mukundibhadharei. Hakuna munhu asiri kuziva kuti kwakasewa 850 rands yekuti munhu aite basa. Ko imwe yekuzosenga zvitina now that group richatipa here kuti kwete already matikanganisira our rapport yatatichiita. Hamozviona. Saka I don't know, I'm stuck now. Maybe ndosaka ndagarawo mugwisi muno kuti ndizive kuti ndodini. Sure handizivi kuti ndoita sei. Tachokwadi pamberi paMwari. Because kana muridzi wemwana achiti angovhunzwawo statement yokuti muchandipawo something here pabasa randiri kuita. Even you. Inini ndesingazodi zvinondinetsa. I think most people they know kuti ina handidi zvinhu zvine maproblems. Because pakatungamidzwa mari kunzi we pay you to do this. Now I'm stuck like this. We would repeat the same thing. Chatakaita chekubhega kuti tokumbirawo mari yekusengerwa mvura, tokumbirawo mari yekusengerwa riverside, tokumbirawo mari yekusengerwa pitisend. All because of a group of people vakauya vakati 850 rands yekucheresa gomba. I'm not saying it's bad, but vanhu havachatori kutoita basa. Kaina handiziviwo mashemariyens. What do you think about this? What should I do? Tongosiya here ava babaekera tozviitira zvinhu zvedu. Totanga kubhadhara nevanhu vedu vamwe vasi different tichipemha mari yekubhadhara ngoro. Iyo ngoro ipo pamusha pavo. Kwatoita sei? Handichazivi ndoita sei. Nditoriwo nestress handizivi ndoita sei. Woti stress yemota, stress yaBaNeffy, stress yezvinhu zvavo zvachona handizivi ndoita sei. Saka ini mari yacho yakasiiwa negroup iroro. I think the best way kuidzosera then they can do, they can come and do zvinhu zvavo zvetoilet without my involvement. Isongweda 2 bedrooms zedu dzatachiita. Ivo vozouya vachiita toilet yavo iyoyo because kana vachibhadharana nevanhu vavo uye vachibhadhara nevanhu vavo inini ndisiri involved because handichazivi.